Masha TV, nyaya sezvadziri. Isai zvinobiswa Gatinyarare. Isai zvinobiswa nokukasika tone hama dzemwana. Isai nemutizo Gatinyarare. Zvanzi kuya kwamaita imimi makawanda kudai muri imwe chete. Hayambo ere. Manzi kunyeperwa. chokwadi amusikuye kumutaura chokwadi Ndati manyepo ere vana. kwete Zvinonaurwa iripo apa inaurwa yakabvira kare dareri harisira nhasi vanangu randinaro randiri kubata pano dare randikuda kutikaidza pano hatuna kutangira pano. Tobatana ere majaya. Dare ramutaurwa nateteguru pamakatanga kuona imimiro yakatatanga nechekare pamaondera vari kuita. Mumafambira makamboitawo kumasuro uko apo nepapo asinaona mawandira zvakanena suno kune mucheka muche. Hanzi makambofamba kumashure uku muchitsvaga asina iwandira kuapostori. Timuyedze kuti mugadzirise apo nepapo. Zidare riri pano vanangu, ndaona vanangu mukati menyu makagara magarira makaenda kudai. Muri munochema nematane utenda nekukweza urwere uripo zvakare pane imwe pwerekadzi. Hanzi asi kuchema kwenyu kuchema neurwere huri pamupwerekadzi uri kuti mwana amusikana. Zvino ndichidai kunoringana kunocheredzedzana una pwerekadzi nasuno mukati mematane. Ndodzimbwa chimadzimbiro waita zvakare ndodzoka ndaseyandooma mutezo wano. Hata kuti chiri kumwe chete. Kuti unokudaira unokuturukira kuchimbidzaiwe. Mafembo apana nemafembo era.
tirawo zina urongeka zvakanaka ramafemba kana vana vasaviyero Nzapana wangaito bikiro bichimidzira mazuva vananga kuda kutanga nezuro anzi hazvisi zvinhu zvakatanga mazuva emashomanana adarika zvaane tumazuva zvinhu zvaita saizvozvo mawanire ari kuitika nekuti vakwani kuita pano kuti aiwa pane kuoma kunenge kuoma kwamutezo kubangwa rutivi rimwe chete hwese kubva pasi kusvika kumusoro asi nhasi uno mukandobvunza nekuteerera mukati mematara ndaona ita semunhu anofambiwa nechiro chiri kuchifamba mutivi rimwe chetewo hanzi kuti racho rakaoma iro toda kuti mutibatsire kunyepa nekureva ndimadza ndiri kureva pano hanzi kunofambwa nechunhu chinenge chichimufamba kudivi kwakaoma ikoko ndizvo zvakabwira amusati mambomubvunza amusati mambogara naye pasi anogara naye ndevapi mukati mebango mukati memba yake kupendura angati kupedza nguva zvinorema here ndodzokorora here nekuti ndikudzokorora zvakare matare ndichidai wakanodzimbwa asi kudzimba kwaakaita zvakare nasuna andodzoka zemunhu zvakare nasuna kuruma mutezo wake asi pomutezo wake rutivi rumwe chete rworwo ndaona zvakare aita semunhu anotekerwana kufamba nechinhu chinge chinofamba chinomoti chikabatapa chosiya ndopindura ndikudei chiti kuti notenderereko handizapa ipapo zvakare nasuno zvaakunaisa zvinondodzoka zvaakunaita seita unobata mukati mechipfuva woita semunhu angarobewa pamwoyo kanoita semunhu akada kunopera mweya pakufema tinoramba zvatisingazivi zvava pakudaro chaizvo zvinodzoka zvakare nasuno zvaakunosumudza nedzungu kana kunoya kuusuku maziso kudai asi zvine nguva yazvinokwidzazve zvinokwidza zvikakwidza zvinokwidza kudarika ipapo asi kunyanya usiku mungavata makagara vanangu ndaona mavata makagara vanangu makasvinura kuungudza kuti ndaakufa ini manyepo chenjera isu kudai pekukaenda gai kuvararwa kana kuwata nemzamo kamwa vanangu magariro makaita kudai vanangu nasuno mukati mematsare hongu vanangu nasuno tiri kutsvaka imba musoro pematare enyu vanangu ndawana zvakare nasuno munoti makabatana vanangu pachezvenyu vanangu asi hamuna kubatana vanangu munosekererana inonzi zino irema mazvake seiona sunonzira dzemubani vanangu taona mukati mematare mukati memiseweno makadai kutumburwa vanangu taona muri ridzidza rakakura vanangu ramakatumburwa vanangu asi makanga mine chikaranga chakanga chirimo chakachingwa ainopoterwa ndiana akanga ri macheka kana mufukwe mbotedzi hapana here munhu akafanana neiwoyo matare ano nekuti handa kutanga ta matare nhasi vanangu munhu aipoterwa ariko variko vakaparara dati hakuna here munhu akafanana nemunhu wandiri kureva iyeye nekuti ndaona pane botedzi mukati medzinza renyu rakanga richiri nemafuko avo hanzi mudzinza menyu muri kuonwa mine muzimu waitori nemicheka yavo totaripo kasati asati amuziva totaripo asati asati amuziva usachenjeresa mwanangu usamhanya mhanya hakusi kusvika atiwa mwanangu usati kuiva pano kumhanya hakusi kuti zvese zvamuri kureva mwanangu mukareva mukachenjera vanangu apo nepapo vanangu asi ndiri kutoreva ndizvatotoreva ipapa ndo zviripo nauyoyo iripo asi kutaura kwandaita kureva kwandaita pamusoro pematare waya kureva kuti ndakusvika pamberi kuda kushandisa inini nokuti matare ese
ine muri tigere zvakanaka